Alright, erimbodya sadza nemaguru. Mazondo aya asati asotwa. Chamasota manje. Thanks to my daughter, she just brought me lunch, dinner. They call it dinner here. The food that you eat in the afternoon, they call it dinner. So this is my dinner that I'm going to eat. Sadza nemaguru. Yeah. Mazondo aya nchakuudzai kana ndakumasota ndakumabika. Kana abikwa muchamaona zvenyu. But ezvinezvi ngetimbodya maguru. Same order, same madhiri mamwe chete iwayo. Ndakawana mazondo ndomawanira ndakangoita maguru iwayo. Kune matumbu futi. Saka ameno muchaonerera nokunzwirira. Ameno zvenyu.